Danger. Yaman. Muzigona sei? Heavy. Madzoka zvakare. Dzoka zvekare. Mune nharo. Aiwa, tizi kumira. Pakings ndopenyuka ndopamushaka. Yaman. Kumungadi. Hapana. Musundike. Tisi kupushika zvekumhanya. Hapana chimwe chinenge chichapisa kana chiri kutopisa. Ndiri munhu anongogara achingogadzira zvimwe zvimankungundengo. Saka ngoma dzenyu munodzisa papi Danger kana muchinge marekodha mapedza munoisa pai ngoma dzenyu? Pakaipa parutoda yamuro chaiyo yakareba. Hapana, dzimwe dzotongopedzisira dzisingachatowaniki bodze chingori mufoni tikangosenda ndikaneta zvatotapa. Ko YouTube munayo YouTube account? But haisi dati haisi boo zvekutodaro. Haina content. Ingori account yekuti unongopostawo zvako but haisi boo haisiwo maitigo hazvo. Ko WhatsApp group munaro? Handina. Facebook group Facebook group pa Danger Scaling vane group ravo pa Facebook. Taurisai vanhu vakunzwei. Danger Scaling vane group ravo pa Facebook. Rinonzi chii group? Danger Scaling Music. Mukaenda ipapo munotoriwana po mungosvika muchingojoina chete. Muposta zvamunodawo muchiteerawo zvamaposta wati chikandawo kana munakirwa naDanger. Ko pa Instagram muripo futi? Pa Insta tiripo. Stand yani pa Insta? Stand Danger Scaling. Pa Facebook Danger Scaling. Yaman. Pa YouTube zvakare? Danger Scaling. Saka mangoma enyu munanga mangoma aripo here pa YouTube? Aripo mangoma pa YouTube. Ku account kwangu apa kune mashoma. Mashoma anoverengeka nezvima freestyle zvatichingoukanda ipapo. Ko chii kuita kuti mutadza kukanda mangoma enyu ese pa YouTube? Idhata here kana kuti mune musina time yazvo? Kutoita kutolenga kusaita serious nezvinhu zvacho but otherwise data boo haisi nyaya. Saka zvinoreva here kuti munoda manager or munoda kuti anokwanisa kuti hatisinganyatsoziva zvechifamba seika togona kungocreata maaccounts but utizive kuti mangoma acho anokandiwa sei chichichi ndopapa pekunokanda mangoma akazopedzisira watoona kwatove nemaalbum 7 watozopedzisira kwatove nemaalbum 7 atobuda because zvinhu zvako hazvina sekiwa hazvina kusekiwa zviri bo. Saka mangoma sengoti unenge uchingokanda zvinoda kucopyright kuti ukakanda chinhu chako hachibiwe zvekudaro. Saka marketing yenyu marketing strategy muri kuzvifambisa sei? Makatsika papi panyaya yemarketing? Marketing isusu takatoneta kudaro. Kana pane vanogona kumaketa aiwa, kana muchida kuti muchimaketa mangoma achifamba zvekudaro asi muchizodawo muripo it's better timbosacrifice zvitumi tichipanana muripo kuitira kuti zvinhu zvifambe. Ndikuona makapfeka yellow boy here because yellow yatonga kai. Ndio chaiyo kana vachitozorovawo futi vachatotirova iyo ndo chaiyo. Hanzi yellow mabanana, yellow maorange, everything yellow. Mustudio futi yellow. Saka ndakutochinja because radio amuri kuona inofana toichinja apa inenge zvese fana ta yellow. Because yellow ndio iri kutonga. Ko yellow ndio yemayouth ka. Yellow ndio yemageto youth. Yellow ndio kuti mageto youth. Zvimwe zvazvashanda zvemadhara tosiya. Tafanga kutsigirana pageto youth. Chero vakagadzira keyboard vakaisa light iri. Light iri hanzi. Apa pesa apa. Zvese zvanzi yellow. Yellow. This is King Studio. Nasimu studio tuna Danger Scaling. Saka tambo kurovera ka freestyle. And then tozvifambisa sei? Vari kuchema nemarketing, vari kuti marketing ndo yakaleka masongs avo vane masongs hobo vakawandisa, vakapinda maridhim akawandisa, amwe ekuZimbabwe, amwe muno mustrandi wherever, but vari kuchema nemarketing. Saka regai vamboita havo ka freestyle semunhu ari talented, so vambokuratidzai zvidobi neushandwa neunyanzvi hwavo zvavakadanirwa mumangoma vanorova zvavo. Regai tinzwe kuti zvakamira sei. Danger Scaling munda chinja magia endenda tsiya edi vibe jigiri singo maratsiya mudarabe ukaona ndichisimtsa rurimi ndikushuhira ugadzira upfumi pamangoma nditori mufimi ndiri kuda mamiliyoni 10 zvimangoma zvikukumira mulokeshani tikungoimba hatina kana option varipo vakutoimba kudarika bigimani octani asi havazivikani zvimangoma zvikugumira mulokeshani
tikungoimba tina kana option. Varipo vakutoimba kudarika big money wokutani asi havazivikani. Vari kumusoro musatitsikirira timi munokwanisa kutotisimudzira. Don't be selfish, shandai nevamwe munyuziki yedu igobudirira. Munoziva here munyika medu makazara nevanhu vanorova mangoma asi vacho vari kurira vashoma shoma zvichikonzerwa neshanje dzinana mukoma. Zvimangoma zvikukumira murokeshani tikungoimba tina kana option. Paripo wakutoimba kudarika big money okutani asi havazivikani. Zvimangoma zvikukumira murokeshani tikungoimba tina kana option. Paripo wakutoimba kudarika big money okutani asi havazivikani. Paripo vane hopo maaupa mazina nziyo wani yakamborira paredio achitoimba mangoma anotapira nziyo dzichiperera mustudio. Mubvunzo wangu zvinokonzerwa nei ko vacho vari kurira vakaita sei isusu kwatiri zvikuri kuramba nei tiudzei kuti makazvikona sei zvimangoma zvikukumira murokeshani tikungoimba tina kana option. Paripo vakutoimba kudarika big money okutani asi havazivikani. Zvimangoma zvikukumira murokeshani tikungoimba tina kana option. Paripo vakutoimba kudarika big money okutani asi havazivikani. Vari kumusoro musatitsikirira imi munokwanisa kutotisimudzira. Don't be selfish, shandai nevamwe munyuziki yedu igobudirira. Munoziva here munyika medu makazara nevanhu vanorova mangoma asi vacho vari kurira vashoma shoma zvichikonzerwa neshanje dzinana mukoma. Zvimangoma zvikukumira murokeshani tikungoimba tina kana option. Varipo vakutoimba kudarika big money asi havazivikani. Waifunga chani misa handizikombi ndinowataka mangoma kunge ndiri zombi. Dzungu ravo ndaripedza ava vari noti akauye kuno vazokopera manoti handibate mabhuriki. Chitange icho chinenge chine munhu chine nhare chocho handisi zombi. Mutara best danger skele munda chinja magia no one there. Waifunga chandimisa handizikombi ndinowataka mangoma kunge ndiri zombi. Dzungu ravo ndaripedza ava vari noti kavauye kuno vazokopera manoti. Waifunga chandimisa handizikombi ndinowataka mangoma kunge ndiri zombi. Dzungu ravo ndaripedza ava vari noti kavauye kuno vazokopera manoti. Handibate mabhureki topfuta moto kumisone dzedzinza ndaramba bodo. Handinei kuti vakaroverera hoko koma vachamora kwandiri ndiri mukoko. Vanyare vari selfish kuda kuvhiringa angu mawishes kuti ivo vanzi ndivo vari genius isusu tiri vanhu vari useless. Vaifunga chanimisa handizikombi ndinowataka mangoma kunge ndiri zombi. Dzungu ravo ndaripedza ava vari noti kavauye kuno vazokopera manoti. Waifunga chanimisa handizikombi ndikuwataka mangoma kunge ndiri zombi. Dzungu ravo ndaripedza ava vari noti kavauye kuno no one of them. Haiva masuda ava marasta haiva marasta ava mapasta svaina naira nausava fasta tanga tanzwa nemundiwo nyama takurosta toitombofamba tichiverenga maposta iko zvino ndisi tikuonekwa paposta levho racho ravo haikunge mune star isu tatove mamasta. Pastor pray for me, Hey, pray for me. I heard about the dreams so scaring, I need your deliverance. Pastor pray for me, pray for me. I heard about the dreams so scaring, I need your deliverance. Randarume mwari vatokunzwa kare vedzinza rako vanga vakugara dare chipfuka mapasi tinyengetere tiraire mweya wetsvina uzorori wakunda vanga vavedhuze kukuchema vedzinza vanga varonga kukudya nyama wasununguro waburitswa murima simba ramwari radzisununguro chema. Pastor pray for me, would you pray for me? I heard about the dream so scaring, I need a deliverance. Turn just get me about the land. It all for her, pandiridim.
Inna the dance and me got give long time. Nice tune sounds great, sweet like a gem. Yeah man. Oh, yo. Yeah man. Danger, muri kuona sei danger zvese izvi. Aiwa, heavy. I think ndanzwa maruva mangoma about 3 songs pa rhythm one. Munozvigona sei? Yesaya. Abo. Zvikiribidi zvekwa mudhara zvikiribidi raskeleb yama. Inini hangu handina godo nemi. Munofanira kuenda mberi. Yesaya. Dai ndandiri pasta ndaita kudeliver inhasi. Because ndazwa muchiti pasta deliver. Tamatirei bozi pakaipa. Because chipo chiripo. But panodiwa management chete nemarketing. Yesaya. Nemasponsors. Yesaya. Asi zvinoita chete very soon. Mwari vanovhura door. Saka I think munofanira kudzoka tiite one ngoma apo paridhim pastor deliver me. I think inopisa. Tofana kuigarira pasi. Ndoda kuti mubhabhaise vateereri nemafollowers mafans enyu mabhabhaise muvape nhamba dzenyu tinzoti next time hamungawane here mafans amwe more anosimbisa maworks. Yesaya family, this is Danger Skelem aka Baba Jelini. Timu ya inini ndowanika pa 061 962 3532. I repeat again, 061 962 3532. Yaman, saka vanenge vachidawo mangoma mondibata ipapo, vanezva vanenge vachishuvirawo kuti vaparticipate kuti Danger Skelem music ive success. Mongondibatawo ipapo either pa WhatsApp, pa call, same number iyoyo. Kana kutoya pa Facebook Danger Skelem, danger chai. Baba Jailin. Yaman, mangoti danger, moti Skelem. Matobata Danger Skelem ipapo saka bolato safe. Bye. Zvakanaka tosangana pazvikamu zvinotevera tiripo ticharamba tichipusha mangoma tichita kuti munakirwe entertainment for you. Let's go guys, support Danger Skelem aende mberi. Munakidzo nemangoma mugozotaurawo kuti aiwa mukomana takabva naye kure yaman. Chokwadi. Yesaya. See you Danger Skelem next time. Aiwa, you judge a bless. Good.